vangu menge muchiziva here kuti sex is worship? Kana mama musingazvizive, ndoda kukuudzai kuti sex is worship. Baba ako vane chikwambo chemombe chinofudza mombe, nemunhu anorara pese pese makafanana. Chinhu ichi hachizonetsi iwewe chete. Ndo pamuchange maakutaura nevana vako kuti zviri mumajini, zviri mumajini, zviri mumajini. Iri mweya yakaipa yamakakukura tatendai munoita makosi mukauya nedegree risiriro. Most of you guys who are here, you are evil worshippers. Mati mambozvifunza here kuti sei vanhu vazhinji vanoita mari netsvina vachida vakadzi vazhinji? Pamusana pekuti zvinovapa mari zvinoda vekurara navo. Ndo zvakangofanana nevakomana nevasikana vanorara pese pese. You may think you are doing it with him, but you are a temple that has been cleaned. Muchaona musi wamunosangana naJesu kuti Maria ive nani. Saka pane vamwe vasikana vamuri kurara navo, you have been initiated into evil worship. Nevamwe vakomana vamuri kurara navo, you have been initiated into evil worship. Mutori vanhu vakaromba as we speak. Saka pari kudaidzwa pamanzwa nyakunada achidaidza kusunungurwa paya, ukabuda without being set free, handisi kutyisidzira, ndongotaurawo zvangu. Vanangu munonyura. Ndakuti ndikuudze. That's why you can sacrifice anything for sex. Whatever discussion inoperera ya sex, whatever clothing inoperera ya sex. Vanangu, you are worshipping on wrong altars. If these altars are not dismantled today, you are dismantling your future.